Passion Java, Panganai, Onyomba, Hopewell Chiti, our number one journalist na DJ Tawerz mfano wake akabvuma kuputsisa akanyora kuti paFacebook pake nyora one celebrity raunoziva rakashata besides Daddy Hopewell na DJ Tawerz. Muchidimbu ari kureva kuti tiudzei mamwe macelebrity akanyangara akaita saDJ Tawerz nani naDaddy Hopewell Chiti. Saka as all know guys, Daddy Hopewell recently pese panoposta Panganai ma message ake pa Facebook achituka vanhu. Daddy Hopewell vanouya vachinyora kuti please let's go and register. Vanyora kuti iwewe mfana iwewe uri fake prophet, siyana nazvo izvi, regedza kukomenta uchikomentera zvinhu zvausingazivi, uchitaura zvinhu zvisipo pamusoro pepati yachamisa. Ndo zvinotaurwa naHopewell each and every time kana akaposta Panganai vanouya vonyora pazasi. Saka as we all know, ihondo yemarudzi guys, nababa Harare vanga vachitodedzerawo kuti iwe mfana iwewe muroora wekuAmerica wakadhakwa, vachireva kuti Panganai Passion Java muroora wekuAmerica, vari kureva kuti akaroorwa naLily Java, saka ndo muroora wacho. Saka vanhu ndo zvanga vachitaura kuti iwewe muroora wekuAmerica wakunetsa, chimbosiyana nesu. Asi vamwe vanhu havana kufara nenyaya yekunzi vanzi macelebrity, vanhu vadedzera kuti saka muri kutudza kuti Daddy Hopewell celebrity, munhu wepolitician, journalist uyu. Vamwe vakadedzera kuti saka uri kutudza kuti na DJ Tawerz celebrity, makukanganisa, ndo number one mistake. DJ Tawerz haasi celebrity mufana we, musataura zvinhu zvamusingazivi. Saka pataurwa vanhu vakashata, vamwe vadedzera kuti silent killer, vamwe vakati ndi vamwe vakati ndimabridjo. Saka pataurwa vanhu vakawanda vakashata. Saka guys, I don't know kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Tiudzei vamwe vamunofungidzira kuti vakashata palist iyi yataurwa. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.